Ndinoda kutenda Mwari wemasimba ose panguva ino ndati ndiwane mukana wokugamuchira Baba Deputy Overseer, Baba Naamai Nyenza, Baba Secretary, Baba Naamai Mende, our Administrator, Baba Naamai Wachekwa. Tendere ntore mukana uno wokuti tishike patinopinda mushoko raMwari, tiine nyaya iri pamberi pedu, dingendera riri pamberi pedu ratiri kutaura kuti iro divine compensation. Toda kuti ndiverengesewo mavhesi andinoda kuti ndiverengese yokutanga itheme verse Joel chapter 2 verse 25. Ndinoda kuverenga zvekare 2 Kings chapter 8 verse 1 kusvika pa verse 6. Ndichaverenga verse 25. Ndichadzosera makore akadyiwa nemhashu negwatakwata nomupedza chose nomuteteni, iyo hondo huru yandakatuma pakati penyu. 2 Kings chapter 8 from verse 1. Now Elisha had said to the woman whose son had restored to life, "Go away with your family and stay for a while wherever you can, because the Lord had decreed a famine in the land that will last 7 years." The woman proceeded to go as the man of God said. She and her family went away and stayed in the land of the Philistines 7 years. At the end of 7 years, she came back from the land of Philistines and went to appeal to the king for her house and land. The king was talking to Gehazi, the servant of the man of God, and had said, "Tell me about all the great things Elisha had done." Just as Gehazi was telling the king how Elisha had restored the dead to life, the woman whose son Elisha had brought back to life came to appeal to the king for her house and land. Gehazi said, "This is the woman, my lord the king, and this is her son, whom Elisha restored to life." The king asked the woman about it, and she told him. Then he assigned an official to her case and said to him, "Give back everything." Mark that. Give her back everything that belonged to her, including all the income from her land from the day she left the country until now. Mwari varopafadze kurenga shoko ravo muzita raJesu. Amen. Panguva ino ndinoda kuramba ndichitsikirira nyaya yedivine compensation. Mazwi maviri waya ndinotenda kuti akatitsanangurirwei at length. Divine zviri kungoreva kuti pano paita Mwari, Jehovah Mwari apindira munyaya dzemunhu. Then compensation is rimwe rezvekare rinongoreva restoration, kudzoserazve zvakanga zvaparara. Nenzira ipi yazvakaparara nayo, asi Mwari anenge akuita restore back pa original status yazvo. Nyaya yataverengesa kuna madzimambo wechipiri pa chapter 8. Pane nyaya yemukadzi muShunemi. Mukadzi uyu akaudzwa naElisha
akanzi chibuda ibva pano buda munyika ino nokuti nyika ino yakuzoita nzara for 7 years. Chienda kwose kwaungafunga unogara for a while. Mukadzi uyu anonzi akasimuka iye nemhuri yake vakaenda vakanogara kunyika yavaFilistia for 7 years. 7 years zvichipera zvinoratidza nzara yakanga ichiperawo zvekare kwaIsraeri. Ndokubva mudzimai nevana vake vadzoka kunyika yekwake. Achidzoka kunyika yekwake zvinongozivikanwa kuti kana munhu wadzoka unoda kuenda pamba pako musha wako. Achisvika pamusha wake akawana musha occupied, musha watogarwa, musha wapiwa munhu naasabhuku. Mudzimai anonzi haana kuzomira, akabva asimuka akaenda kwamambo achinoripota nyaya yake kuti ndatorerwa munda, ndatorerwa imba yangu. Paakasvika Kaini akasvika kwamambo, zvinonzi mambo akanga achitotaura naGehazi muranda waElisha. Mambo ari kuti imbonditaurirawo, imbondipo hurukuro, imbondipo nyaya huru dzakaitwa naElisha palaifi yake. Saka Gehazi anonzi akanga achirondedzera nyaya dzakaitwa naElisha. Ndiri kufunga hangu kuti akanga achitaura pamusoro pakuti Elisha uyu akapapamidza demo pamusoro pemvura. Elisha uyu akanakisa mvura akanga yakuipa. Elisha yeyuyu akamutsa mumwe mwana wamwe amai ainzi mukadzi muShunami. Saka time yakanga achitaura nyaya iyoyo, mukadzi akabva asvika nemwana wake akanga amutswa naElisha. Nguva iyoyo Gehazi akabva ati ndiye mukadzi wacho wananga achitaura nezvake. Mambo ndobva vati naama ndizvozvo here? Amai vanonzi vakarondedzera nyaya yavo. Gehazi akabva ati nemwana wacho ndiyeyu. Zvikanzi nemukadzi ndakatorerwa munda wangu, ndakatorerwa imba yangu. Zvikachinzi namambo akarayira an official, akarayira mumwe jinda rake, zvikanzi takura amai yavo nemhuri yavo uende unovadzosera zvese. Ndafarira nyaya iyoyo, vadzosere zvese zvavakatorerwa. Ndinoda kuti muite restore, ndinoda kuti muvaite compensate zvakarimwa munda wavo kubva amai ava vachibuda munda mulendi ino. 7 years kwa zvakarimwa for 7 years. Vadzoserei neprofiti yacho, vadzoserei nezvakarimwa, vadzoserei nemaprofits amakaita mafruits emunda wacho, muvadzosere zvekare nemba yavo. Pano tinoda kuti titaure pamusoro perestoration, kudzoserwa kwezvinhu zvakapambwa, kudzoserwa kwenhaka yako yakatorwa, kudzoserwa kwezvinhu zvako zvausiri kuziva zvakafamba sei. Mwari weshe zhinji ngaatite zvakanaka. Kutheme scripture yedu kutaura pamusoro pekuti Mwari atuma an army, Mwari atuma hondo dzake, a specialized army. Pane zvikara zvina zviri kutaura nezvazvo. Pari kutaura pamusoro pamuteteni, kuchirungu vari kuiti Paul Mawemo. Pari kutaura pamusoro pemhashu, ndiyo yatinoziva kuti locust. Pari kutaura pamusoro pegwatakwata, ndiyo yavari kutaura pamusoro pokuti kenkawemu. Pari kutaura pamusoro anonzi mupedza chose, ndiyo yavari kuti caterpillar. Makataza kuti mhuka tutunauti maspecialist paplant. Tumwe tupuka turi specialized kudya mafruits. Iri kunzi muteteni uyu anorova mafruits. Mafruits avana vanhu akadyiwa, zvibereko zvavana vanhu zvakaenda, magifts avana vanhu akaenda. Anospecializa kumafruits. Ndokubva zvatetenwa zvese zvikaparara
ndoda kuti nditaure nemwe munhu manguva ino kuti pane mafruits ako akatorwa, pane magifts ako akaenda, maspiritual gifts chaiwo hausisina, yango nhoroondo. Pane vanhu vakanga vanonzi ainzi akangorota uyu zvinonzi nyorai pasi, mafruits akatetenwa namuteteni. Pane chimwe chakauya, Mash is the specialist wamashizha. Mash anospecialize ku any chlorophyll, ku green yese anenge achirova, Mash achirova achidya. Now chlorophyll ndo factory kana kuti factory inogadzira kuti muti uzoita mafruits. Ndo zvikunorohwa zvikunospecializwa zvichidyiwa naari kunzi Mash uyu. Saka ukanga wadyirwa chlorophyll, chlorophyll mashizha anomirira zvekare identity. Identity yavana vanhu yakadyiwa, identity yavanhu yakaparara, mashizha ese akakakanurwa neMash. Panotevera iri kunzi gwatakwata, cankerworm, the specialist anorova stem. Cankerworm anorova stem. Zvinokaona stem yadyiwa, taisizombodaro kuminda uko. Nguva iyi vanhu vakunopedza kukohwa paya, munenge makasara ipwa dzinenge dzirimo. Usafunga kuti ichiri right. Munenge cankerworm anenge akarova nemukati. Kwakazongoita mhepo chete unoona ipwa yakungodonha yega. Kuinge ipwa yakudonha wani. Chii chakuitika? Pasvika cankerworm. Army yaMwari yatumwa naJehovha. Hapana chinofanira kusara. Ngatitange kumafruits. Handei pamashizha, hatipinde mustem. Then pakupedzeserwa naari kunzi mupedza chose. Anobva apedza zvose. Now, ari kunzi mupedza chose, the caterpillar. Caterpillar ndi specialist wezviri pasi peground, mumaroots. Now, kana munhu aroverwa maroots, kana munhu aroverwa foundation, what else ichaitika? Hapasisina chichaoneka zvekare kumusoro. Pane imwe miti vanongotanga kuona ichioma. Muti uri kuoma nei? Paita caterpillar, the specialist wamaroots anoenda pasi unoapruta, unodya zvoparara, zvorati hapana future, hapana progress, hakuna plant ichaenda zvekare. Mwari wegara vatiite zvakanaka. Panguva ino ndoda kuti nditaure nemwe munhu, wherever you are, ndoda kuti Mwari wenyasha zhinji, he is a faithful God. Ndi Mwari wakatendeka, anoita restore, anoita put back, zvese zvinhu zvidzokere panzvimbo yazvo, anoita compensation. Ndakaifarira nguva dzabva vanhu muhondo, nguva yaigadzirwa nzira nehurumende kati neveministry of roads. Pavaigadzira nzira muministry of roads, vaingosvika kuti hawo gravel ritarovanapo hazvinei kuti munda maachimuti, hazvinei munda maamumuti, asi vanongosvika vakushera gravel ravari kuda. Voti saka munda ndewani? Ndikazoenda ndikanotaura kuti munda wangu wakacherwa gravel, unokuti unowane makomba, haucharimika. Vanokuti taakukukompensata, tinokupa another field, tinokupa another land iri equivalent kune munda wako. Hallelujah. That's compensation. Ndoda kuti Mwari akukompensate pane utano hwako hwakatorwa. Ndoda kuti Mwari akukompensate, ngaaende ngaakulokete pauri kuti Mwari apa tunhu twangu twakarasika, asi ndoda kuti usaende kuna mambo, ndoda kuti usaende kune mumwe munhu, but ndoda kuti uende kuna Mwari. Nokuti bati utano pamusoro peheavenly compensation, tinotanga pamusoro pedivine compensation. Kana yangoenda Mwari chete, hakuna anoti kwete, nokuti shoko raMwari rinotire kana avhura hakuna anovhara, kana avhara hakuna anovhura. Ndinoda kuti nditende kuti ndinoziva, I know of two doors mulife memunhu. Pane madoors anofanira kunge akavhurika, madoors eutano akavharwa naSatani. Ndinoda kuti nguva ino, ndinoda kuti mweya mutsvene waMwari avhure. Let those doors open. Kune madoors zvekare akavhurwa anofanira kunge akavharwa. Listen, pane madoor akavharwa naSatani anofanira kunge akavhurika. Pane madoors
rakavhurwa newakaipa anofanira kunge akavharika. Mwari werugare ngaakulokete, ngaakutarise muupenyu hwako. Pane door reutano rakavharwa naSatani. Let that door open. Mwari ngaakuite restore pazvinhu zvako nezita raJesu. Pane door rebasa rakavharwa naSatani. Let that door open in the name of Jesus. Pane madoor ezvinhu zvakawanda zviri around you zvakavharwa. Let those doors open in the mighty name of Jesus. Ndinoda kuti nditaure zvekare, pane madoors akavhurwa. Pane madoors akavhurwa anofanira kunge akavharwa mulaifu yako. Ndaapi madoor aya? Madoor ekuti wakadirwa urwere, unorwara zviri seasonal, handinzwisisi zvinoita sei, une migraine headache, handizivi yakatanga sei. That door must close. Pane ari kundiona here? Pane ari kundinzwa here? That door must close. That headache must be healed in the mighty name of Jesus. Pane ari kurwara, kune vanasikana, kune anamai vanorwara namajeko. Ndoda kutaura nguva ino kuti door iroro rakakandwa newakaipa, ndoda kurayira izvozvo nezita raJesu. Let that door close in the name of Jesus. Whoever ari kutarisa ari kundiona, ndiri kurayira izvozvo nezita raJesu. Let that door close. Door rakavhurwa nemuvengi. Let that door close in the name of Jesus. Ndinorayira, ndinotaura mhepo dzowakaipa. Kune vakarayirwa newakaipa, kune vakatorerwa upenyu hwavo, kune vakatorerwa tunhu twavo, mabelongings avo. Ndiri kutaura restoration nezita raJesu. Upenyu hwako wakachererwa pasi nezita raJesu. Upenyu hwako wakaiswa muhari dzine ropa, wakachererwa pasi pemihacha. Ndinotaura izvozvo ndokuti mweya mutsvene waMwari ngaakulokete wherever your life is nezita raJesu. Mazita emhuri, pane paakarongedzerwa, pane paakavharirwa mumabhodhoro. Ndinoda kuti nezita raJesu, that bottle rakavharirwa mazita emhuri yekwenyu, izvozvo nezita raJesu ndinorayira the power of the Holy Ghost, the power remweya mutsvene waMwari that was invested in us, izvozvo nezita raJesu, nesimba iroro ngaaputike. Ndiri kutaura kuti mazita mabhodhoro evanhu ngaaputike, mazita evana vanhu abude. Nokuti pane zvinenge zvakaitwa, pane mhiko dzinenge dzakaitwa dzokuti kana as long bhodhoro rakavharwa, life yakavharika. As long upenyu hwako uri mubhodhoro, hakuna kwaunoenda. Unonzi tamba chidembo, muswe takabata. Mweya mutsvene waMwari ngaakulokete. As I'm speaking, as I'm preaching, izvozvo zvinhu pane ari kutoti mufundisi muri kutaura ini, izvozvo bata pari kukurwadza masikatani, bata pari kukutambudza izvozvi, taura pamusoro pedambudziko rako, ribate nezita raJesu, ribate nezita raJesu. As I now declare healing in the name of Jesus, as I now declare prosperity right now, pandiri kutaura izvozvi restoration, pandiri kutaura izvozvi compensation. Mwari wokudenga ngaakucompensate. Handichataura zvanasekuru vekwenyu, handichataura zvanambuya vekwenyu, ndiri kutaura pamusoro paMwari wemasimba ose, pana Mwari wanonzi wakatendeka. He is a faithful God. Let him compensate you. Ngavakucompensate. Izvozvo as I'm speaking nezita raJesu, ndinoda kuti usimudze ruoko wherever you are. Pano wese ari kunditeerera, pano wese ari kundiona, raise up your hand nekutenda. Ndichitenda kuti Mwari anokuitira zvakanaka, not tomorrow but now. Izvozvo as I want to pray for your life. Pane zvinhu zvakarasika, pane zvakadyiwa namuteteni, pane zvakadyiwa namupedza chose, pane zvakadyiwa nemhashu. Mwari ngaazvilokete nezita raJesu. Itsika yaMwari, zvaitwa naMwari kuti kana Israeri yatadza, kana Israeri yabva pamberi paMwari, Mwari aituma hondo dzake, ma specialist
anonoloketa chimwe nechimwe kuti usare usisina chinhu. Ndinoda kuti mweya mutsvene waMwari ngaakulokete right now. Mweya mutsvene waMwari ngaakutarise right now. Nezita rinoshamisa raJesu, unorara uchiita madzikirira, unorara uchiona hope dzakaipa, unorara uchitananiswa nenyoka. Nezita rinoshamisa raJesu, simudza ruoko rwako wherever you are right now as I'm going to pray for you in the mighty name of Jesus. Pamwe iwe hausi kurwara asi une hama yako iri kurwara, hauina ipapo asi ndoda kuti umumirire izvozvi as I want to pray right now. Baba, muzita raJesu ndinonamata, ndinotaura kuna Mwari, unodzosera zvinhu zvakapambwa, unodzosera zvinhu zvakarasika, unodzosera zvose torwa nemuvengi, unodzosera zvose zvakatorwa muteteni, unodzosera zvose zvakatorwa nemhashu. Mweya mutsvene waMwari ngaakudzosere izvozvi nezita raJesu. Bata pari kukurwadza right now, pandiri kudeclare, pandiri kunamata, ngazviitwe nemweya mutsvene waMwari. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Mweya mutsvene waMwari akuitira zvakanaka muzita raJesu. Amen.